Taurisa. Muswe started. Abantu bakanokusolwa sikuluwa anogara kuti koko vakauya vakati ndoti nditaure naadzimai vangu saka nyaya takazoitaura kuti tiri kumbokuma takazosvika pakaurira Takadzokera maamezina maavira zvazviri kuita changamiro pindurambudzo aiwa ndikada kuti ndizopindura zvinhu zvakazova zvikumbura zvekare asi zvakufara hongo chikonzero nechangamiro zvazvinoita nyaya dzakakuita kwataita ine dzimwe nyaya dzine vakakodzera kudziita nomboti ndanesana nemadzimai angu zvinenge ndaitarisira kuti kunyange ndagumburana navo vogona kutizira masiku vogona kutizira kana kuti matete kana kuvakomana zvaipowo mukana wekuti zvimwe zvezvimwe zvirenjida kutaura kuti zvinowana mukana wekudi wokuzvikuru zvaipapa ndabva kuno hongu shuwa kukura pandikatambuka asi saka zvinondinaridza ndechekuti ndichisvika pamba iwo ndakataka kusvika kumba ini ndiri mudodi ndaitoti madzimai vaivadi vaenda asi ndichisvika pamba ndakatambura nemwana kana rakanga diki masura sebakanda mara wasura mwana kusvika mama vari kugeza bva zvauya futi mumusoro ko vari kugeza uko vabva kuti pabvuku ini ndikapinda ndakatarisira sokuziva kwangu kuti mukadzi kana apamazanita wow saka pfungwa dzangu dzakangondibata kuti otherwise ndiri kuradzirira ndichiri mumata tanzi zviri muchima-5 unowe zvikutewa kudhura kwaita ndikambowana chimwe chete chandakwanisa kuita towana kuti pamwe pokusimudzana kwechi nyaya ina ndakuziva kuti aiwa kudiwa zvandiremera hongu sevanhu vanga vafana kuti mutemo uchiita handitaudza ndikii nepakatomboda kuti ati mavictim semunhu anatoziva kuti madzimai yangu apomunogara pamba pamwe chete masheya mwarora kubhedha pakatomboda kuti mavictim tokuti sababa ndaitombohakira zvikara kose izvi zviri kudi zviri kuita asi ndichiziva vamwe kubhuro ndakadi ndakapirwa munhu wamai asi ndakagona kukunda miedzi leo ndakachengeta dziti rangu ndakachengeta hangu dziti rangu rokudzora muda shoko redzidzo rokuti tinoda kuti musha wavakike rekutokuvura wakasuka zvokutanga ndakaishandise ono marimo asofani iwo marimo timuudza kuti zvinhu zvakaitika zvinodarika tichirichezvesika muudzi pazvada kukudza ukaisa pamusoro pakeso iwo yakakanganisira usamure marayi mukadzi arewo murume arewo mukareva makireta problem vazvinzwa kana mukapopotana iva inenge yekuti pane pamunosununguka manzwa munodzoka pakugadzirisana wanzwa ende chimwe chinhu chinopedza dambudziko inyaya yebonde bonde mukagaragara mukariita kedebu hasha dzinopera ndomushonga woho vazvinzwa ndomapiritsi yoho saka ndokumbira doro kwamwari handichataura zvakawanda ndangofara naizvozvo paya padei chiti ndikakupai madheti nechitoziva kuti ndikadai so ndinobonya chete wazviona chifamba nawo fambai vataura kuende vataura kamara ndinotadzisa achikanaka chaizvo asikusunika famba